Makadi muri yeZimbabwe esta ndi Madzibaba Simba rashene ngomasha mwana wepamushapa wedzasi sangano headquarter yedu Canaan sect iri pa Chitungwiza Unity J kukoni industry. Ndiri founder wa Canaan. Chinamato chedu hachina zvachakasiyana nezvimwe zvitendero zvese. Pane patinozongosiyana, pamwe mapfekero, pamwe manamatiro, isusu tonamatira panze. Azvirevi kuti kunamatira panze kushaya mari yekuvaka machechi. Mari yekuvaka tinayo. Mari dzekutopfekawo masutu tinadzo. Tengawo mota dzedu kuvaka tichigara nemhuri dzedu. Asi vakadzi toita mukadzi umwe chete. Saka sangano rino zobatanidzwa nemasangano. Tina masangano akutiwo mapostori, but avageze, avadi kushanda, avadi kuteerera mutemo wehurumende. Isusu sangano redu riri pasi pehurumende. Kusangano tichinamata tine macases akawandisa atinosangana nawo kucheche kwedu isusu. Kunogona zvakafanana tine nyaya yekuti kune vanhu vanouya vachirwara vaine chirwere chenyika. Vanhu ivavo tinosangana navo nguva zhinji, asi semutungamiriri ndinofanira kunge ndichizwa kuti ndine njere dzemweya, ndofanira kunge ndine njere dzenyama. Munhu kana anzi ane chirwere anofanira kunge achizwa kuti mapirisi anofanira kunge achimwiwa, haafanira kuaregedza. Nekuti apa hapashande mweya mutsvene apa, panoshanda pirisi. Ropa radhisterbeka iri raakuda pirisi, masoja mumwiri hamuchina. Saka tine nguva yekuti tine nguva yatinombosangana newehealth pavanouya vachitaura nesu. Saka izvozvo zviri kuitika nguva yakawanda mumasangano nemumachechi, zvokuti dambudziko redu tikaona kuti riri kukura, vanhu vanodzamara vafa nenyaya yekuti vamwe vanhu vanonge vachiti Mwari wati TB tinoirapa, chirwere chenyika tinochirapa. Kunyepera vanhu ikoko, kunyepera vanhu. Pane chirwere chekuti chinorapika, mamhepo, madhimoni ahakwa pamunhu. Mamwe kunwa mamhepo ekuti vanhu vakafa vachipondwa, zvafanana kune mweya yengozi. Isusu shoko redu rinotaura kuti hatifanira kunge tichiurayana. Saka vanhu kana vaurayana, uyu hwaustabhoni, hundirurani, hunhubu hwawaita vega wekuti vatadza kunzwanana kana vatadza kuyanana. Saka vanhu vakasvika panguva yekuti vapondana, vanhu varwisana, munhu afa. Tikadzokera kuna Cain naAbel, chinofanira kuti chinzwisise vanhu inyaya yaMwari kwete nyaya yevanhu. Nyaya yazara ndeyekuti vanhu vari kuteerera nyaya yevanhu, havachateerere nyaya yaMwari. Nyaya yaMwari inoda vanhu vanonzwisisa. Munhu kana apondwa, nyaya iyo inganamatwe, hongu inganamatwa, vaprofiti vagoinamata, but nyaya yekupondwa kwemunhu haipere yakadaro. Nekuti kwaurayiwa munhu uku kune nyaya dziriko dzoda kugadziriswa. Vauraya munhu vanofanira kunzwisisa kuti munhu wauraya akatakurwa 9 months. Munhu akatakurwa 9 months akariritirwa nevabereki vachichengeta, vanonzwa sei mumwoyo mavo kuti tine vanhu vakauraya mwana wedu. Saka pachivanhu chedu tichidzoka, isusu chinamato chedu chinotakura culture yedu isusu yemuAfrica. Chinamato chedu, but chinamato manje chaakubatwa nepamusoro, vanhu vari kudengezera chinamato sezvisizvo. Nekuti chinamato chedu chinoti kudza baba naamai. Saka kana tiri kutaura tiri kukudza baba naamai, baba naamai vaya vakaponderwa mwana wavo, tatodimbura mutemo mumwe. Saka taakudzokera pakuti vauraya munhu vanofanira kudzokera kuna baba naamai vaya, vonzwisisa. Chero paine mutemo wenyika kuti yaita medha, imedha, koti ine matongero ayo, hatifanira kupinda pasiri pedu. Koti criminal inofanira kutora danho rayo, but danho iri remusha iri, munhu uyu aponda munhu atorwa abvaenda kujeri. Mutemo wenyika, mutemo wecriminal ndo law, vanenge vaine danho ravo. Kudhisiplinawo mapenzi kuti webenzi waita zvisiri pamurawo, wauraya munhu hazvibvumidzwe. Ishamu yawe, auraya apuwa shamu yake. Chero kuna Mwari munhu akatadza anopuwa shamu. Uyu murango waapuwa necriminal. Asi hazvirevi kuti kana munhu apuwa murango
zvapera zvakadaro, uyu munhu ane nyaya yaatosora mumusha muna baba naamai, pakanzi kudzai baba naamai paya. Saka munhu kana auraya pamutemo wedu isusu wechivanhu, kana kuti mutemo wedu wenyika, kana tiri kuti mutemo wenyika ndo mutemo wechivanhu, vanhu vari kupesanisa nyaya ipapapa kuti kana muchinamata Mwari bvai muchivanhu, siyanisai nechivanhu. Kunamata kwedu isusu kwemuAfrica tinoteerera mutemo wenyika ndo chivanhu. Munhu kana aurayiwa, zvatinoziva ndezvekuti munhu akafa kunofanira kutoti kutauriranwe nhaurirano yemweya wemunhu uyu afa, nekuti mweya wemunhu afa uyu kana usina kuzorora. Ndosaka muchiona kuti vafundisi tisu tine mvumo yekuviga munhu kana afa. Munhu kana afa tinomusuma kuna Mwari. Mwari munhu tainamata naye, mweya wake ngauwane zororo, nekuti ipo ndo paya pamunonzwa pachinzi kumba kwaBaba kune dzimba zhinji dzekugara. Vanoenda kuimba yaBaba ndevakagona pano, vakatadza kunamata Mwari vanoenda kugehena. Saka ndo paya patinodzoka patinoti mitemo ine gumi. Akagonera mutemo ine gumi achienda kuchechi. Saka motoona kuti kuna vamwe vanhu vanofanira kutogadzirisa nekukorekta mamistakes ekuti kana usina chechi yauri kuenda utori neera, unofanira kunge une chechi either Roma, Anglican, Zayoja, Kuruga yekwamugodhi, ingawa chechi ipi Johani Masowe chishanu, machechi. Ipapo apa patsanurwa zvakanaka nekuti mafundisi tagara tinogara tichidhumana musoro izvozvo zviriko, but cheche inini kuziva kwangu ndekuti kune cheche 1. Cheche 1 ndeyaJesu. Iyo cheche kana yafa, mafundisi tosara pano, hapana ari kuenda nevanhu kudenga. Saka ipapapa panyika pana patogona kupa vanhu pfungwa dzisidzo nekuvhiringa vanhu, tiri kukonfyuza vanhu, nekuti inguva zhinji tozviona mudzinamo, muzvipatara tinosangana nemachallenges akawanda, kuti uyu ndonamata kuZayoja, indonamata kuMasowe, but tiri kunamata Jesu wanika, tiri kungotaura nyaya yaJesu, ndo yatiri kutaura. Tikatopiwa izvi kunzi paridzai, pari kungoita nyaya yekuti uyu ari kuverenga Bhaibheri, ini ndiri kutaura nyaya yaMwari. Tine manzwisisiro atakaita isusu munyaya yaMwari. Ini ndiri muprofiti, zvandiri muprofiti tinonzwa nyaya yaMwari ichibva kudenga ichiti kudza baba naamai kuti mazuva ako awedzere panyika. Mufundisi ari kuverenga Bhaibheri ari kuti kudza baba naamai kuti mazuva awedzere panyika. Saka tiri kudzoka panyaya yekuti isusu sevafundisi, mabhishopu, marabhauma, vatungamiriri vemakereke, kana munhu afa tinonamata asi tine pedu patinogumira pekuti tochiti baba naamai vakaponderwa munhu, nyaya inohendwa sei? Tinofanira kuvaisa apa baba naamai. Baba naamai muri kunzwa sei kuti mwana wenyu akafa? Imimi vanhu vakauraya ndevava, muri kunzwa sei? Ava kana vataurada mombe 5 ndo zvavari kuda, ngavabvise mombe 5 dzoenda kune varidza. Isusu nyaya yedu takubva tadzoka manje vafundisi, takuchinamatura kuti mombe 5 idzi ngadzifambe zvakanaka, dzitambirwe mumusha umu. Uyu mweya wawafa uyu ngauchizorora, ucharamba uchidirei kudzungaira, ucharamba uchida kunoita hondo, vanhu varipaka. Kuna vamwe vakuzoitawo udyire kuti aiwa no, imi makaurayirwa munhu, nyaya yetisaa kuipedza, uyai naye pano tobva taipedza tega isusu kunoku, tipei mombe 5 idzi tibva tadzidya. Tinozwa maitirwo adzinoitwa. Aiwaka kune vanhu vakaurayirwa, kuna vanhu vakaurayirwa chi? Munhu. Vakaurayirwa munhu vari kumuziva here kana kuti havasi kumuziva? Kana vasingamuzive paakuda vaprofiti. Vaprofiti vanochibvunza mweya, kwete kungovhunza zvekungoti munhu ari kungovhunzawo, paakuda kubvunzwa mweya kuti nyaya iyi kana vanhu vanga vari kufa, ngapachibvunzwa mweya vanhu vachafanira kufa, ngapachibvunzwa mweya vanhu vakufanira kuroorwa, nekuti ngozi iri stubborn. Mukatarisa maaccident anoitika, ngozi kana yatsamwa inokuuraya musha wese kukura akashaya. Vanhu vanopenga izvo, mukada kutaura kuti munhu anongodzembereka achingoenda, inyaya yengozi yemunhu akauraya.
Saka idzodzo nyaya idzo dziri kuya kumacheche kwedu. Tosangana munhu ari kuya achipenga. Munhu kana achipenga tovhunza mweya yako kuti chaita kuti munhu apenge chii. Tonzwa kuti kune munhu akaurayiwa. Ripaika munhu. Kana kusisina vanoripwa taakutaura naMwari ka. Nai Mwari munhu aringarambe kariri benzi uyu. Vakatoponda vakadi vakauraya but imwe misi akauraya asingazivi. Saka Mwari batsirai munhu. Tonamataka mweya uya kana Mwari anzwa. Mweya uya wodi wakuenda wakuzorotswa une mazorotsero nemanamatirwo anenge aitwa navaprofiti, anenge aitwa navafundisi, anenge aitwa nemabhishopu, anenge aitwa navatungamiriri nevakuru vemacheche. Saka ngozi inotoripwa nemaripirwo ayo, asi zvichida kuenzaniswa masaidhi ese, waurayirwa nevakauraya. Ivo vakauraya vakava ngavapfidzewo vanhu vanouraya ava. Hadzisi mombe kavanhu, hadzisi mbudzi vanhu. Mutemo wedu hautendedze kuuraya vanhu, unoramba. Mativi maviri iyayaya kana nyaya idzodzo isusu tanamata zvese tinganamata, but mativi mairi wauraya nevakaurayirwa panofanira kuti pajeke zvakanaka. Pakasajeka panganamatwe pangaitwe sei? Nekuti mweya wengozi wakafanana nedutu mupengo. Mweya wengozi ndo mweya wakaomarara chaizvo. Panganamatwe pagoitwa sei but ngozi, kupedza ngozi, kuiripa. Ende haingoripwe chiripe. Mweya wakashata pakuti dambudziko remweya wengozi, mweya wengozi hauraye chete, unotsvaga chikonzero. Zvafanana natairi nemweya rikabayiwa padiki, munonzwa puresha ichishinyira. Ndo zvakafanana nemweya wengozi. Mweya wengozi une shungu kuti ndakaurayirwei. Saka unogona kugara kuvanasikana, vanasikana musha wese ugoshaya kana anororwa. Ugogara kuvanakomana, vanakomana vese vagoita madzungairwa kanoita marombe, kana kungotsakatika nenyika. Ndipo munoona zvinonzi vana vakabuda vakaenda, hapana ari kudzoka. Zvafanana naimbwa ine rebhisi. Mukatarisa imbwa ine rebhisi, kana yatongowa nerebhisi chasara ndechekuti inopfurwa. Vanhu vevheta vagone kurapa imbwa ine rebhisi. Kana yatongowa nerebhisi vakutoipfura. Vakatoteera imbwa ine rebhisi vanotoipfura. Nekuti zvafanana kuti shumba yaonekwa pakanzi maonekwa chipembere kana shumba mutaundi, hamugarikike kamwe. Pakutodaidzwa kunzi wepaksi uyai kwashata kuno, yotopfurwa. Ndo zvafanana nengozi. Saka ngozi inoda kuripwa. Imhepo yakashata inoda kuripwa, nekuti mhepo ikada kuti vanhu, mhepo yengozi mukada kuitarisa zvakanaka inogona kuitisa vanhu marombe zvokuti munhu anokuswera ari ngori kudorwa, ari kudai kuita kunge dzungairwa. Zvikasatsvagwa zvakanaka zvinoda kutsvagwa. Imhepo ichimbori chii? Nekuti mhepo ikasatsvagwa zvakanaka, mweya wakaipa unoda kutoti ugarirwe pasi sefamily, ugarirwe pasi sevanamati. Mweya uyu unoitwa sei? Nekuti ngozi haipedzwe nekuiswa mahandcuffs, haipedzwe nekuiswa mahandcuffs. Hazviite. Achingopedza chero mukamupa 10 years, but mweya wengozi kana uripo, achingodzoka ndotaminotaura munhu vari kuwana auraya munhu, anongoti abva mujeri achidzoka anosvika uraya futi, abva mukuba anosvikodzokera futi svikoba. Imweya wakaiswa paari. Saka mweya uri kutoti upere unoda kunamatirwa. Ndotamona kuti munhu akatyorwa gumbo chaicho anoronga strategy yekuuraya futi, but asitorina gumbo, mweya wakagara mari. Zvafanana mukatotaridza kuti mweya wevanhu vari kuputa foja vaya kana vari kumwa madrugs vaya, mweya uri kupinda muvanhu. Mweya ukapinda munhu anomwa madrugs, mweya ukapinda maari, zvatomuafekta brain dzake, zvokuti vana ivavo vakasagarwa navo pasi, vanhu ivavo vakasagarwa navo pasi, hazvigoni kupera mavari, zvamumind, zvinhu zvinoramba zvichiringa. Saka vanhu vemadrugs vaya vangofanana vanhu vengozi. Saka vanhu ivo vaya vanoda time yekugarwa navo pasi, right, voudzwa zvakashatira. Zvinhu zvakashatira pakuti ukadhakwa hauchazive zvawari, unopinda maaccident, unoba, ucharepa, uchaita zvinhu
zvisiri normal, zviri abnormal, nekuti wadhakwa mweya waakushandisa munhu. Saka zvakafanana nemweya wengozi. Ngozi kuipedza, kugara pasi moyanana, ndizvo zvoga zvinoita kuti ngozi ipere. Asi izvo zvese izvi zvinoitwa vanhu vatanga vatya Mwari, vaziva kuti pamberi pedu pana Mwari, pamberi pedu pana anofanira kutungamirira basa, nekuti basa rese rinoitwa muno munyika rinoitwa rina Mwari. Zvafanana ingawa misangano ipi, chipi nechipi chinoitwa, madzimambo kana vakuru venyika, motonzwa vanoti pane vakuru here vezvemweya kana vakuru vemacheche, tisumirewo nyaya dzedu kuna Mwari. Dzoitwa ingawa muchato kana parufu, zvese zvinoitwa zvaudzwa Mwari. Saka zvinhu zvese izvi Mwari pamberi zvofamba zvakanaka. Munhu auya ari kupenga, sepedu pasowe isusu pane vanhu vanotomboya vakawanda vachipenga tichirapa. Maeria andakasangana nawo kubva kare 204, nokuti inini kubva ndichinamba ndakadagara kwamugodhi. Saka maeria yatakaona kakawanda, munhu akauya ari kupenga, tinobvunza Mwari kuti chii chakonza kuti munhu apenge. Ndiri muprofita ini, ndofanira kubvunza Mwari kuti chambokonzera dambudziko rekuti munhu apenge chii. Kana iri ngozi, kupenga kuri pakawanda, munhu anogona kuti yaizvo aba, munhu aba obva agadzirwa. Saka inini kana ndaona kuti munhu uyu akaba, chakakosha ndechekuti wakaba kaiwewe, kana abvuma kuti hongu ndakaba, uri kuziva here pawakaba hongu taakutoda munhu akabirwa, enda unoripa munhu wakabirwa. Maeria anoitika kuti munhu aba obva apengeswa. Munhu amupengesa anogona kunge akafa, kana kuti munhu amupengesa haachagoni kumupengeresa munhu uyu. Taakuchinamata kuna Mwari, iwe mweya uyu ngauchizorora, nekuti tikangorapa munhu iye hatina chataita. Zvafanana nekuti munhu kana atyoka gumbo, mabhonzo kana atyoka haangoisirwe plasta, anotoda dhokta anobatanidza mabhonzo. Ndo zvakafanana nekuti munhu kana auya achipenga, kana uri mweya wengozi, togona kubvisa kuti mweya wengozi ibva, but munhu haasi one family, mhepo inogona kuenda kune imwe imba. Saka chakakosha ndechekuti dambudziko iri kuti ripere, risolvwe, kutsvaga kuti nyaya yakabva papi, pakabvira nyaya. Zvafanana handimozvati izvozvi munhu anogona kungopfeka magirazi, musoro wangu uri kutema. Haisi nyaya yekuti musoro uri kutema, pamwe dambudziko remaziso. Saka panoda dhokta. Ndizvonaika dhokta ndiye anofanira kuchitudza kuti chiri kuita kuti musoro uteme inyaya yemaziso, pfeka magirazi, musoro wakutonyarara. But ukangopfeka magirazi usina kuudzwa dambudziko, hazvireve chinhu. Saka munhu auya achipenga, tofanira kunzwa kuti chii chakonzera. Chero ndichigona kurapa kuti njere dzake ngadzidzoke, but panoda kunzwa kuti zvakatangira papi, pakatangira nyaya, musoro wenyaya. Koti ibandiko renyika rinoprotecta law. Havana pavanenge varasika, vaita mutemo wavo, pavo vaita wapedza. Asi vanhu vane munhu apara mhosva, mhosva hairove. Ipapo handizoti panopatsanurwa sei, nokuti handigoni kupinda muplate isiri yangu, ndopinda plate yangu yezvemweya. Panofanira kunge paine nhau inofanira kunge ichijeka kuti munhu uyu aenda uyu apuwa 5 years dzake, asi nyaya haina kupedzwa. Ishamhu yatambotaura yekuti benzi kana raita musikanzwa rinofanira kurangwa, asi panyaya yemhepo iyi haina kupedzwa. Pakufanira kuti vane munhu akaponda vakufanira kudzokera. Ndofunga kana ndisingakanganise pane section iriko yekuti munhu kana apondwa, munhu apondwa kwayo, munhu kana afa, panofanira kunge paine mhuri, family yemunhu auraya munhu. Mukuziva ndepekuti vanofanira kutenga kofini, vanofanira kutenga chikafu. Vari kubvuma mhosva kuti
redu benzi rakauraya. Zvafana ngati paita accident ikaitika, munhu akatsikwa obva afa, munhu atsika munhu akasungwa, mutemo wekoti. Asi vanhu imimika sevanhu, katiri vanhu, tiri vanhu vagarisani nevagarisani, ngatiti munhu atsikwa uyu tiri maneighbai, titori vavakidzani. Koti haitarise izvozvo kuti muri vavakidzani. Zvafana nekuti munhu hanzvadzi nehanzvadzi varepana kana kuti hanzvadzi nehanzvadzi vatemana. Koti haitarise kuti muri vana vemunhu mumwe chete kana kuti muri chii. Inotora bandiko rani, bandiko rayo. Asi tiri kuti pamutemo wedu wechivanhu, munhu kana auraya, ngatiripiranei. Baba naamai vakatakura ava vanofanira kuita time yekuzorora kuresta. Ngaone time yekuzorora, time yekuzorora. Kana mweya wemunhu uya anga aurayiwa une time yaunozorora. Kana munhu aurayiwa, mutemo ndewekuti mhosva inofanira kunge ichiripwa. Koti ichiita basa rayo, asi vanhu sevanhu ava ngatiyananei. Hatina hondo yataita, hatina hondo yataita, tataurirana kuti pamutemo wedu right. Imi muri kunzwa sei? Tokupe here mbudzi nekutoti kare kwaitoti kana munhu aurayiwa kwaigona kubva kwanzi kune imwe ngozi inobva iti ndoda mwana musikana. Ingozi yadaro kai. But right pafa vanhu 10 muchatoita action chete muchida musingade. Muchatoita action chete muchida musingade, muchafoswa. Zvafana nekuti munhu akatakura nhumbu kana yasvika 9 months hapana mwana paanogara ari dumbu, muchatofoswa chete kuti 9 months kana dzadarika dzamu 10 dzamu 12 hapasina imwe option. Dhokuta ndopaakutoti takufanira kuopareta munhu kana takufanira kuinjusa kuti zvidi mwana abude. Saka ngozi, kuripa ngozi, kutopedzerana ndokutiti mweya wazorwa. Zvekuti pfugama apa tinamati hakuna. Haiwa ngozi. Etonamata. Kunamata kuti oraiti ngozi yanetsa yatambudza yadii. Kana kuti pane dzimwe ngozi dzekuti mumusha munogona kutumirwa nyuchi. Pane ngozi dzekuti mumusha munogona kutumirwa kuti muri kungoonekwa zvikara, muri kuonekwa zvikwambo, muri kuonekwa nyoka, muri kuonekwa mapere, muri kuonekwa mazizi, muri kuonekwa masaramusi zvisinganzwisisike. Isusu togona kunamata kuti right zvinhu zvingazvimire. Zita raJesu rinomisa zvese, hapana zvarisingamisi. But rikamisa uku kwakaitwa Nyaya ukoko vanoramba vachifamba kuti muka kaiwa ungourayiwe ka Nyaya muka isu tonamatamira. But hatizoramba kuti tichingonamata mazuva ese ko madii kungogadzirisa. Inga syllabus inoitwa ipera ingoni ndosakuti kune primary, secondary ne-A level. Saka syllabus inoda kungoitwa yopfuura zojeka.